Umdala. Bazothi chi. Plan yeFriday toita sei? Heka. Pantoda ana kachibodo rise. Torashedza kuti mababy. Mababy futi mdala. Ndara mimi mtogo unorarama pasina kana dress and haya. Saka unotida kuti ungura rume chete. Ore saka tuende eduka kuyaus. Nokunonoitira plan yacho ikoko. Basikirira kuzobhadhara kupinda manje. Azvibudisha. Tsana. Muri kunatsoziva zvamuri kudere mimi. Apewewo kana wadhako unenge wakutoda zvebhawa futi. Ndikukuziva. But fair. Yeah. I expect this all. Come in. Saka manga makanyarira mfudzi wangu kunoka. What do I text babe? Tachitofunga zvokutawa zvidi. Unofunga zvokutawa ndo sokona. Asaona. Ndono. Asinyengoti nasandisi mumuntu. Plazira ndongwana charwani kwezvokumanya. Bye. Ndakakuona wani kuyaus last week kuchimwa zvima hunters izvezvo. Aiwa. Inyaya kuti handina choice. Saka neichita zviripo. Saka ngatungeita zviripo zvacho. Ingava ndati handisi mumuntu. Saurusebe. Funa kuisukuita madenda sokuti sukuitika kutana. Chichoitika. Babe, una time man. Ilipo. Ndi grow big. Someone else. Tatenda. Manchaji. Diani. Zvipiwo. Ndatipa kama earphones angu. Ari papila. Ko. Hova. Zvipiwo mdara. Ndatipa kama earphones. Tamdzoka kama earphones angu ari papila. Pani chimwe. Bo. Zatoita mdara. Tatenda. Manchaji.
Diani. Sorry mdani. Chifuti. Chifuti. Mdani. Kawedha muruka nzwaseya. Ndikuda waka juice bottle rangu riri paside pebedi. Mdara, chipa maitora mume kashozi zvakarongeka ndi. Makanyanya mdani. Pedzera mwana. Iri boa. Manchate. Goes around the size of much. Straight and double. I hope people know. Miradumoso. Ndingaswa kunyanya leo. Anzokusekerera saka. Iyo. Dzikama. Kwakutonhora ukusha. Irenje yangu. Dai uri umwe watondipa juice ndatobaya kudhara. Ufa watondinzwisawo ndiri kutokunzwisawo sha. Dessa zvinzvese mumunhu. Ndechikulazisadzo. Ndozvomede masoiita kudhara euti. But sorry wangu. Ngori nyoti wandijuma chete. But otherwise pedzerai mwana mdara. Pedzerai mwana. Nyatsomupedzera zvokuti asadzoke waizi. Come in. Da. Msuda $5. Ndingaswa kunyanya. Anzokusekerera. Iyo. Sha, irenje yangu isha. Yakangana na line isha. And over the body of Tatenda and we buy action. Ingana tani simo mutu wani. Saburuzewe. Da.